Mutungamiri aiwa munguva inoyi ari kusiya chigaro aiwa munyika yeBotswana otendiwa nevagari munyika yeZimbabwe vachiti aiwa zvakanakisa kwazvo kuti kunyange zvenyu aiwa mune zvakawanda kana zvinji zvamakaita dzinguva muguriga kana kuramba muri clinged onto power but kusiya kwamakaita aiwa chigaro murunyararo pasina kana kurwa aiwa tinokutenda zvikuru vachitarisira kuti mamwe African leaders vaita seizvozvo saka vena mashoko amuda nyuko panapa muchinji radio ndobva subscribe like out on the bell icon tipina panapa muchinji radio nyora vachiti president masisi veBotswana vobvuma kukundwa musarudzo todyiwa chaizvo vedu we vanhu vaya vatakajairira kudya kusvasvanga nguva nenguva nhasi vazotidyawo usati kana wajairira kudya munhu nguva dzose akazokudyawo yehovha waramba kubvuma kuti wadyiwa ndavakudza vanhu vebato rangu ini kuti nhasi uno tisu tadyiwa uye tadyiwa nesarudzo saka ngatibvume kuti hapana chimwe chatidya kunze kwemafoti izvi zvinoreva kuti zvizvarwa zvakawanda zvakafara nezvakataurwa nebato revaboko zvikabva zvarisarudza vanoposta this video ramuri kuona kuti aiwa vari kuita atransition of power tiona kuti aiwa president masisi naboko aiwa vanouya panapa vachiita handover takeover tichiona kuti vagari munyika yeZimbabwe vari kupurudza vachiti aiwa ndozvatinoda izvi kuti kana munhu achinge asingachadiwi nevanhu ngaastepe down zviri peaceful uruva pasi ende hapana kana chaos kana ruzha runombokonzereswa kana chakaipa chinomboitika mashoko anobuda pana pachiona kumuna muchinjiri vachitoziva kuti aiwa vanorvokita for change vachiita kuti munyika yeZimbabwe ne Southern Africa at large kuti aiwa muve nelegitimacy maleaders atonge zvemazviro kwazvo tudze mafunguro enyu muri kudipa musoro mashoko apa nekomesekisheni yedu so unsubscribe like so turn on the bell icon.